pedu makadiyo matambudziko akaonekwa. Tiri pedu makadiyo matambudziko akaonekwa. Dr. Judah angari mwana akaita sei? Dr. Judah angari mwana akawimbika, mwana anoteerera, mwana ane rudo, mwana anogona kugara nevamwe zvakanaka, vavakidzani, hama neshamwari, Zimbabwe yese shamwari dzake. Saka yoti Dr. Judah anga ari mwana anoteerera. Kana mumhuri yangu chaimo Dr. Judah aiteerera, ainzwisisa, aiwa nerudo neni mai wake, aisada kuti ndishupike ndikati andina dhora richigara. Dr. Judah vaindiburisira vonditi mai, handidi kuti musuwe, ndinoda kuti muende kuchigayo tidye sadza. Saka mwana anga aine rudo kanyanya, wakapindikidza, wakapfurikidza zvokuti ngaiswa chiroti. Mama, tinokumbirawo mungoti tsanangurirawo muchidimbo kurwara kwakaita mwana kusvika kuzotisiya kwaakaita. Chii chakaitika? Mwana kurwara kwaakaita akatanga iri Friday, vati ndikunzwa musoro, vati ndikunzwa kupera simba. Adaro ndobva ndati saka toita sei? Ndobva zvanzi handizipa mumangwana ndienda kuchikoro. Vaamukabva aenda kuchikoro. Aenda kuchikoro aiedza kushingisa mai wake. Aiona kuti mai vakutotanga kufunga. Kwakushingisa mai kwakuenda kuchikoro. Kwakudzoka kuchikoro achirwara kudaro. Kwakusvika pano, kwakugara, kwakuedza mavhidhiyo ake kuna mukoma stand. Vati ndoda kutoendesa mavhidhiyo kuna mukoma stand. Tikati iwe chirwara here? Tikanzi inini ndikutoshingirira kusiya ndapa mukoma stand mavhidhiyo angu. Inini handina kuziva kuti kushingirira ukwairewo. Ndobva mwana tamuka makuseni. Ndobva mwana ati ndakuenda kuchikoro, ndimupeiwe hembe asi akanonoka kuona. Ndobva ndati aiwa, hauna kuchikoro kuenda mwanangu, asi ndinoswera ndichimbokuona. Dai ndanga ndine matenda kuchikoro. Manje izvozvo handina mari. Saka tinenge tichiona kuti zvinoita sei. Tigani ndimbodini, ndimboona. Ndikanzi aiwa mhai, aimasiya ndaenda. Ndikati kwete kwete, tikati maticha anozoti Dr. Judah neye asina kuenda. Inini kuchikoro ndakuenda. Ndikati aiwa kuchikoro hausikuenda. Ndobva aswera ari pano, ndobva atarara. Mangwana makuseni vana medhemu vakabvunza kuti sei Dr. asina kuuya kuchikoro. Tikanzi Dr. nehanzvadzi yacho tikanzi naSara, Dr. vari kunzwa musoro. Tikanzi ko mama vari kokunda. Tikanzi regai tiende tinovaona. Ndakamuka makuseni ndikatadza kusuka mapureti, ndikatadza kuchaira yadhi, ndikatadza kufuta moto kuti ndibikire porridge. Asi ndakangokwanisa kugara pasaidi pake ndichimubvunza kuti chii chiri kurwadza mwanangu. Akataura kuti hapana hangu amai, mafunge iko mai zvamurama muchitambura. Inini handina chandiri kunza kunze kwemusoro nekutera simba kwandakuudza. Mamedhemu ake akauya akati mai Dr. isusu tauya Dr. asi mwana wechikoro. Isusu tanga tiri kufunga kuti tikubatsirei, tibatsirane. Saka handei izvezvizvi ndakukukumbirai kukufosa musikadi muchida handei kuchipatara. Ndobva ndati handina mari kana sendi. Zvikanzi aiwa, inini zvemari ndinichazviona, handiti munondiziva basa rangu, inini ndinichazviona. Mamedhemu ndobva medhemu mungira vati tichaga hembe tidini ndipfekedza mwana, iwewe gesa isusu tichipfekedza mwana. Ndobva ndati aiwa chimira inini, zvikanzi oraiti chimira inini ndichienda kuchikoro ndichinotaura nematicha ese tione kuti titemudemhe mari toendesa mwana kukiliniki chokuchoku. Ndobva ndati aiwa ndazvinzwa medhemu andisikuramba. Vandati Dr. Judah zvanzi namedhemu mungira toenda kuhospital. Akabvunza muromo wekuti mama wangu ndikuenda nawe here kana ndikuenda nemi chete. Zvikanzi andisiye mai vako. Zvikanzi pandiri ndo pana mai vangu, inini ndinofamba namai nemi. Zvikanzi aiwa tinoenda tese. Ndobva ndaperekeswa mwana wangu nembereko. Zvikanzi wheelchair tinosiya kuchikoro kuti tifambe newheelchair inotitorera nguva. Saka tikatasiya wheelchair pachikoro. Ndobva vati anoda uniform. Ndobva ndamupfekedza uniform dzake pachikoro. Ndobva taenda takwira bhazi redu tasvika taenda kuhospital. Tasvika kuhospital takadhindisa makadhi, tadhindisa kadhi. Ndobva zvanzi kudhindisa kadhi kunodiwa mari. Medhemu wakabvisa mari $10.
muhomwe mawo Madam Mungi nekudhindisa kadhi. Wadhindisa kadhi Madam ina ndakangogara pasi mwana wangu akarara. Madam Mungi vakadhindisa kadhi. Wadhindisa kadhi kwakauya mwana wa Madam Mungi anga ari nesi ari mukati akauya akatikumbirira kuvabereki vese kuti ndinokumbirawo mubatsirewo mwana wechikoro akasike kuseva. Honai mwana ari kubatsira. Vanhu vakazviteerera. Vanhu vakati aiwa mwana wedu. Takapinda tikaona dokta akati ari kunzwei mwana bva tsanangura wedu vatsanangura ndikunzwa musoro ndiri kunzwa kupera simba zvikanzi chete zvikanzi chete hanzi hapana chimwe zvikanzi hapana. Ndobva watanga kunyora maresults. Ndobva wati regai ndimutesta. Ndobva wamutesta. Ndobva wamubata malaria. Ndobva wati mai wacho ndoda kutokutesta iwe pamwe ndimi munogara naye ndimi mai wacho. Ndati ndikanzi ndoda kutesta iwe kuti pamwe maane malariyawo. Ndikati inini malaria inini handifungi. Ndikanzi sei madaro. Ndikati dokta hawana chekudzivirira mosquito saka vanongopinda havagoni kufuga bhurangeti rinorema vanofuga mafilisi. Saka nguva zhinji yavo havafugi kumeso. Inini ndinofuga kumeso nekuti ndinofuga gumbezi ndinajaira. Saka dokta havakwanisi izvozvo. Ndobva zvanzi naiwe oraiti. Saka ime munofuga gumbezi saka munobva wanditesta. Ndobva wati hamuna malaria. Ndikati handinambokudzai muchindipikisa. Ndikanzi aiwa tazviona tatenda maita gutsikana. Ndobva watesta mukomana hosha dzese. Vakangobata hosha imwe chete yemalaria iyoyo. Ndobva wamutrita kuti tanga china ichocho Friday Saturday. Ndobva dokta auya akutotaura nyaya akutotorwa mafoto nemanesi akutoseka kumudai mutora blood request. Watoti chendai kumba zvikanzi bhabai. Ndikati nemanesi aiwaka dokta muri mhando yepamusoro. Toda kutombokuonai dokta. Hatinamboziva taigirwa staff yepamusoro. Toda kumbokuonai zvikanzi manje mukada kundidare ndanaya ndapora muda kuti ndirambe ndiri muno muchingondiona asi motonditsagira rume kuti ndigare kana. Zvikanzi dokta. Zvikanzi alright dai timbotorwa mafoto. Akutorwa mafoto nemanesi angu ndichitenda kubata kwamandiita. Mandibata zvakanaka muno muchipatara. Mandirapa zvakanaka. Saka ini ndakudzokera kumba. Ndobva tabuda. Ndobva Madam wandobhadhara kuaccount. Waenda kuaccount. Takarienda netsamba yedu kuofea. Kuofea hazvina kutitorera nguva. Hazvina kutinetsa. Zvinhu zvaJudha zvanga zvichiendeka. Zvinhu zvaJudha zvanga zvine mutserendende. Nekuti Judha anga akaziva zvanga zvapa nguva yake. Judha anga akutaura kuti chakati mama munopa saka. Mama zvakati munodai nekudai. Ndikati sei ari kudai mwana wangu. Ndobva ndangoti tichanzwisisana. Takabva tadzoka tadhisimiswa tadzoka kunokumba. Tadzoka kunokumba tasvika apo paroad plane accident. But uyu mukomana ndomuziva ndinhingi bhata nezita rake. Ndobva ndati wamuziva sei kandi nditi muri kuti ndiri kurwara ndiri kurasika njere. Handisi kurasika ndiri kuziva zvandiri kuita. Handisi kuziva kuti chii chiri kuitika pandiri. Ndinomboti ndikati zivei ndombokanganwa. Ndobva ndati unenge uri kurwara mwana. Ndobva tauya kuno Sunday. Ndobva tasvika Saturday. Ndobva tasvika tarara mumbongo. Ndobva ndati uri kunzwei mwanangu. Zvikanzi hapana. Ndikati uri kunzwei zvikanzi ndakuudza kuti hapana mama wangu musatye inini hapana chandiri kuudza. Ndobva ndati alright. Ndobva ndabika sadza zvikandoda sadza nemukaka. Ndabika sadza nemukaka ndobva ndati mama hamusi kudya muri kufungira. Ndinanzi kuda kuti mufunge ngatidye. Ndobva tadya tese plate imwe chete. Tadya kudaro ndobva tarara dzakuenda kuma4. Ndobva atanga kuvhumuka kwe angotaura ega angodaidza Sara huya nono Isaiah huyai. Ndobva ndati iwe zvokuita zvanisozvinzwisa. Zvikanzi aiwa musatye mai ndakuudzai kuti ndoda kusiya ndavhura machapula. Ndoda kukuvhurirai zvokuti asi handikutyirei. Imimi muri simbi handikutyirei. Kana ndikavhura machapula iwayo imimi munokwanisa kuavhara nekuti makasimba mai wangu. Makandichengeta kubva ndiri mudiki kusvika ndikure neurema hwangu. Mukandichengetedza muchiita zvandaida. Saka inini namai wangu aiwa handokubhigai. Kana ndikavhura machapura handina chendinombotya. Ndinoziva kuti aiwa makasimba. Mukomana akataura kuti inini
ndakuda kutsamira dongo, ndakuda kutsamira chichi. Saka amai ndati simbai hana ere, musatye, ndinenge ndiri nemipamba ipapo. Kandakataura paya ndopamunondiisawo mumwoyo mangu, saka ndechidiki ndichiona zvandine ndichiona ndiri mwomo, ndikazvitambira ndikati oraiti mwanangu, aiwa ndazvinzwa. Ndobva tadii, ndobva tazodzokera kuhospital, ndopaakazofa kumatuku. Ndatosaina mapepa ekuti ma11 dzeusiku wesata ndopaakashaika, asi kudya aidya, asi kutaura aiwa neshungu dzekutaura namukoma Standi namukoma wake amene vanogara kwaRaro. Akangokwanisa kusimudza ruoko, foni ichiringa, akangokwanisa kuti ndimukoma Standi kawo, ndimukoma Standi kawo, ndangoti neruoko. Ndobva ndati vandangozviona, ndobva ndapinda mutoireti, ndobva ndasugama, ndobva ndatanga kunamata. Mwari ndibatsirei, Mwari honai, Mwari ndichengeterei urwa rangu. Ndichingopedza kuti ameni, musana wangu wakarira, ndobva ndagara pasi, ndichinopinda muya mune mwana. Ndobva manesi anditi, mama budai, ambulenzi yanzi yakutosvika, takumupfekedza kuti muone kuenda naye. Nditi muda kuenda, ndikati ndoda kuenda. Wauya wambonditendera, asi musana wangu wataura kuti mwana wangu akusisina. Ndobva wanditaurira ndikati munozvigamuchira izvo toda kukuudzai. Ndikati mukomana akati ndisimba, saka ndakatosimba, musambotye zvoi, handina chandinoita. Ndobva wati nemasori mukomana wati simba. Ndikati aone. Ndobva ndatanga kutochema, ndobva ndatotanga kutaura namukoma Standi. Ndomazororero akaita Doc Judah, ngavafambe murugare. Ndinotenda mese mandibatsira, ndinotenda mapolisi ese andibatsira, ndinotenda hama neshamwari dzandibatsira, ndinotenda mhuri yeZimbabwe irambe yakabatirira payanga yakabata. Musandisiyewo ndiri ndega, ndimi hama dzangu, hama dzese neshamwari, musandisiyewo ndiri ndega. Ndinotenda nekundikuta kwamaita, ndinotenda rambai makadaro, ndinotenda musaitire ini ndega, itirai mhuri yese yeZimbabwe muchibatsirawo sezvamandiitira. Ndinotenda zvangu, ndinotenda Dr. Judah ngavafambe zvakanaka, mabhola. Masvitsa mama musati maenda, zita rekuti Dr. Judah rakabva kupi? Izita rake repachitupa here? Zita rekuti Dr. Judah. Dr. Judah takaenda kuna mukoma Standi. Dr. Judah vakabvunzwa kunzi uda kuzowei kana wakura. Judah akati kana ndakura ndida kuzowa doctor, ndida kuzowa doctor acharapa mhuri yese. Ndikanzi munenge muchirapei? Ndikanzi ndinenge ndichirapa vanorwara nekensa, vanorwara nepamwoyo, vanorwara asima, vanorwara BP. Zvese izvozvo ndinoshuwire kuti dai ndakwanisawo kuzorapa munhu wese nekurapa nezvipfuyo, dai ndakwanisawo. Saka ndinoti Dokta, ndopakabva zita rake. Ndinoti Dokta ngavafambe murugare. Masvitsa mama.